kuuraya yese ndozvamunogona, nekusunga vanhu vasina mhosva ndozvamunogona. Zvokusunga uri kuita mutoriro hamuzvikwanisi, zvokuisa mushonga muzvipatara hamuzvikwanisi, zvokubhadhara pamayunivhesiti hamuzvikwanisi, zvese hapana kana chamunombogona. Inda muri madofu evanhu muchigara pazvigaro muchinyeba kuti muri kulidha nyika. Is that how to lead the country? That's not how to lead the country. Muri kutouraya, destroying. Fuck off. Mutsangu anomwawo wakaita seishora, unomushaisa brain, basa rekunyepa, mainterview haagone kupindura. Anonyepa, anotaura zvepasina kuswera. Mutsvangwa. Uri dofo remunhu iwewe, ukafunda mahara, fundo yako haisi kuoneka. Manhize, mari yemanhize iri kuenda kupiwa manhize, mangwana manhize. Ndinonyoka yemabhuna akakugadzirira saizi. Musamuuraya zvenyu munhu uyada kusunungura Zimbabwe. Vese naGeza revolution yauya kuipa. Mutsvanga kana kwawakarara chakuziva kuti iweweka. Ukasatojoina vanhu ivavavo watokuvara. Joina zvako Geza revolution, hapana zvauri kuita. Unosaidhira marara iri kuitwa muZimbabwe, musina kana mabasa evanhu. Unosaidhira chiiwe. Uri kunyeba kuti South Africa yakazoti zvakati kuzvikunyepa zvemusoro wako iwe mutsvangwa. Mutsvangwa iwe unogeza nesipo yerudziko, unogeza nemadhodha akaoma chete iwe. Musoro wako hautemushi iwe. Uda kuti nyepera kuti South Africa yakazoti chi? Vanhu vakaprotesta takaona nezuro. Vakaprotesta takaona. Tsamba ikapiwa kuembassy. Yakaregerei vakapirwei tsamba kana South Africa yakaramba kuti vanhu vada vaite izvozvo izvo. Saka unopenga uri murwere wepfungwa. Mutsvangwa hauna kukwana. Ndimuri kupinza madrugs kaimimi. Vana vachifa kudhakwa. Muchiuraya nyika, uchinina dambudzo wako muchiuraya nyika. Nezvigananda zvenyu muchiuraya nyika, vana vachidhakwa kuswera vakarara nevasina mabasa. Zvii zvamuri kufurirana nadambudzo iwewe mutsvangwa iwewe. Basa nderekungonyepa, after kunyepa. Murume mukuru asingamirire chokwadi. Ungada kutotaura dai munyika muine kudemokrasi. Ungada kutotaura zvino semunhu akafunda. Ungada nyika muri kutoivandudza kwete kuipaza. Ungada nyika muri kutoisimudzira zvakanyanyisa. Zimbabwe unotyisa dzimwe nyika dzese because maresources ari muZimbabwe akakunda dzimwe nyika dzese. But you are destroying it. Why? Nekuti hamuzive kakure mangwana revana. Hamuzive remangwana revazukuru. Hamuzive kuti nhaka inofanira kuti igarwe zvakanaka. Munhu wese achifara. Munhu wese achiisa mari muhomwe. Munhu wese achishanda. 2 million jobs dzamakanyapa mazuva emakambeni. Hamunyari dziri kupi? Why don't you ask that dambudzo kuti ngatiitei mabasa atakanyepa? Inda usingapeni jero idzodzo kune mumwe wako anodhakwa uye anofamba akakotsira. Inda muchita zvinhu zvisina kukwana imimi. Inda muchironga zvinhu muchicha muri kuronga muZimbabwe imimi. Mukuronga chicha mukuronga muZimbabwe imimi. Muri kuda hondo ndoya muri kuda. Zvinomuudze mwako abvepo. Ngaabve pachigare ipapo. Ibvai mese. Ibvai joina iyo Geza revolution. Tuda zvinyowani. Hakuna zvemari dzemuhomwe dzenyu chete. Dzekupa hama dzenyu neshamwari dzenyu. Kana taramba macitizen taramba kudzvanyirirwa. Takabvumirwa kuprotesta muSouth Africa. Vakaprotesta corruption. Zvese zvakabuda, zvimabasa zvisingapere kuitwa, zvemarhodzi asingapere kugadzirwa. How many years? Hamunyare here muchifumurwa kudaro. Tsikidzi dzakasvika kuSouth Africa. Tsikidzi dziri muSouth Africa dzakasvika. Hamunyare iwe mutsvangwa iwe. Tsikidzi uri kufunga inadzo idzo. Vamwe wako akapfeka masutu kuenda ukanagarwe, kupfeka nana mafumi kupfekera masutu kunoona tsikidzi. Satan. Inda muchitaura soimi. Inda musina kukwana imi. Ungafambe homwe yevanhu akapfeka masutu kunoona tsikidzi. Kunoita harare yetsikidzi. Hamunyare here nyika inoita tsikidzi imi. Hamunyare nazvo here nyika zvasara manje social media. Nyika dzese dzaziva kuti mune tsikidzi.
matadza kuuraya tsikidzi nekuti mune pfungwa sedzetsikidzi. Saka muri kusekwa sei nedzimwe nyika manje? Muri kusekwa zvakaita sei kana muchizvifunga zvokuti munotadza kuti munotadza kuuraya tsikidzi? Kukundwa brain netsikidzi. Chii chakadaro kugarisa vanhu mutsikidzi achirumwa vachishaya rugare munyika mavo vanhu itsikidzi ndedzenyu idzi. Torai tsikidzi dzenyu mugadzirise maflatsa ari kunhuhwa akaoraya ane vari kudhubha kamasuweji. Gadzirisai tsikidzi dziri kubva mumasuweji. Vanhu vari kujamba masuweji vachitora majems aya achinokireta tsikidzi mudzimba. Saka zvamuri kuita zvitangai matogadzirisa masuweji. Mukapedza kugadzirisa masuweji mopedha dzimba idzo, nekuti hamugoneka kuti rebuild yamakataura kunyepa munofunga kuti zvinhu zvinongotaurwa chete nemuromo zvisingaitwe. Makuzotaura nekuti muda kuvaka, nekuti maona tsikidzi makuti muda kuvaka maflats. Imi kaya musangoti vanhu vakapusa. Vana veZimbabwe vanambopusa. Garweka nyaya yakataura kuti adazovaka maflats vozobva vachiripinda shame. Mune mapuhwa ekona Garwe, mune mapuhwa ekona munadambudzo chanenga kupai chokuti munotaura zvinhu zvakaora kudaro zvisingaitike. Makajaira kungoti pese pamunoita makampeni munotaura zvokunyepa pese. Hamuzadzise zvinhu zvenyu, hamutike kuti ichitaita. You do nothing after all. You are doing nothing. Ibvai pazvigaro apo papinde vane njero chaidzo dzamwari chaidzo dzinovaka nyika kuenda mberi. Vanhu vadya vachiguta vachiisa mari muhomwe yavanoda, vachidya zvavanoda, vachidya vasinganhuhwirwe nemasuweji, vachifamba vakasununguka pasina masuweji. Chii chamuri kuita ichocho? Mari dziri kutsakatika, masuweji haasi kugadzirwa, dzimba dziri kubhadharwa marende. Mari yacho iri kuenda kupi? Iri kubhuraibwa vanhu. Saka asingatengeke ndiye achaita nzara. Asingatengeke ndiye achaita nzara. Anotengeka wekuti asapote iwewe dambudzo iwewe. Neri matama iri mutsvanga taura zvenhando. Manhize. Mari yacho iri kupiwa ndi manhize. Mangwana manhize. Mangwana manhize. Uri kurotomoka here kana kuti kutaura zvinhu zvauri kuziva? Uri kutorotomoka zvako. Zvauri kuziva hapana. Manhize pese paumirira manhize kuri kubudei manhize nyika ine yakadhakwa kudai nenzara. Kumaruwa kwese uko vanhu vari kukwangwa nenzara kunhonga svosve nemuromo utaura manhize. Kwanai vanhu imimi, kwanai. Makaona nyika ine mutemo kunyatsochengetwa makaitwa, makachengetedzwa. Ndoda kungotenda Mwari akakukundisai kusvika panzvimbo nemari dzenyu. Zvinhu zvemuno muSouth Africa zvakatooma. Hautenderwe kungoti ndakuenda kwakati. Havadi tiri pasiwo poudzvinyiriri hwokuti hatina mapepa. Saka nyangwe nepei dzacho dzakadhakwa dzatinopiwa muno. Tinenge tichitofunga kuti nyika yedu ine marisources akawanda kudaro tiri kutambudzwa muno, tichitambudzikirwa kushanda 100 rand, 100 US pamwedzi. Muno munyika yotorwa muno. Hauna freedom kana usina mapepa. Kana une mapepa une freedom yokufamba zvaunoda. Saka ndoda kutendai makarwira upenyu hwevazhinji kuti vagute, kuti nyika iite mabasa, kuti ari pachigara uyu abve nevana vake nemudzimai wake vari kuita Zimbabwe yavo nezvigananda zvavo, vachipanana mari, vachitengana nemari. Zvichapera. Rudo hapana. Ngaazvizive kuti zvaari kuita zverudo hapana. Vanhu vari kutambira mari chete. Otherwise hazvina kwazviri kumusvitsa. Saka ane makomo nemari yekuramba achingovapa chete, vachiramba vachimutsigira. Anawo makomo emari. Asi zviri kupera. Toda kumuudza kuti zviri kupera because rudo muvanhu newe havana. Wadhakisa nyika, wadhakisa vana vedu nemutoriro. Kutadza kucreata majobs evana ivavo kuti vabve mumutoriro. Kutadza kukontrora vana vari kudhakwa zvakadaro vasagone nekugeza kumeso chaiko. Kukundwa netsikidzi, kufunga, kutadza kuuraya tsikidzi munyika.
Harare chainonhuhwa kudaro kusvika kunhuhwa kumatuzvi, kunhuhwa musuweji, tsikidzi dzichibva mumasuweji dzichipinda mumba, kutadza kumaintaina nyika ine marisources akawanda kudaro. Munodarirei vanhu? Zvinonyoka yemabhunu nageza revolution ndo yatiri kutoda. Vachashandura zvinhu zviri kuzoshanduka, zvirambe zvakadaro, zviri kutoshanduka zvinhu. Munhu wese azara nemuono wekuti nyika hapana zviri kuitwa. Nyika isina mabasa inyika hereyo? Inyika hereyo? Nyika isina mabasa, nyika ine mapotholes, nyika yakazara nevana vari kudhakwa, nyika yakazara nevanhu marovha, 99% yemarovha. Kuita here ikoko? Vanoenda nei kuchikoro? Vanodyei? Vanopfekei? Nyika maita mamvemve muchiita mari dzokuisa muhomwe menyu, muchiisa muhomwe menyu, muchizadza mahomwe enyu iwayo nevana venyu ivavo, vachiunza madrugs, mapurisa asingasungwe. Makabvumira kuti mapurisa asasunge vanhu nekuti ndezvenyu, ndezvenyu imimi. Saka zviri kudhakisa vana, zviri kuuraya vana kuti vashaye brain, vashaye kusumudza musoro, youth ishaye kusumudza musoro, ichidhakwa, kuuraya nyika kusvika pakadaro. Munodarirei? Zvino hamunyare munopfeka masuti kunoona tsikidzi? Hamunyare? Svodai mhani imimi vanhu imimi, svodai mhani imi. Musadhakise. Harare yainhuhwirira, Smith aripo yainhuhwirira, kuti kutu chirungu chichinhuhwirira. Pasina anombosvipa pasi kusvipa kuti pu, kana kukanda pepa pasi apa waibviswa faindi. Saka zvenyu imimi zveutsvina izvi, zvamuri kutonga noutsvina izvi, nekuti munogara kumadheudheu uko muchisiya Harare ichinhuhwa kudaro, muri kuitei? Hamusi kuona kuti muri kukreta zvirwere zvakawanda? Munai mishonga yacho muzvipatara, munoda kuti vanhu vafe? Vanhu vamumatapi iko wese vemaflats vaifanira kugara mahara vaive, because already vari kutorwara, vari katoafectwa nezvirwere zviri kubva mumasuweji. Hafanira kubhadhara marendi vaive, kana kubhadhara marendi pazvibuilding zvakaora zvo, zvina kana mahwindo, zvina kana maglass, kapera kupwanyika. Panenge pari kugara pamapenzi, panzvimbo dzemaflats dziya panotenga pari kugara mapenzi, kwete kuti vanhu chaivo. Zviri kukonzereswa newewe usingamaintaini zvinhu, iwewe murume mukuru usinganyari iwe. Inonzi Harare ndeipi? Harare inofanira kunge yachivandudzwa mhani, kuitwa kurunyiwa, kuti vanhu vafare, vagare vaine mufaro. Munoti nyika inotengeswa mavegetables of all kinds ndo inonhuhwa kudaro masuweji? Indava yemusingagarise masuweji imimi. Pfungwa dzenyu dzakadhakwa nei chaizvo? Wawo here wamunonwa kana kuti chii? Munonwa here mutorirei? Musingafunge zviri mberi zvavanoita kuti zvibatsire kana kukreta mabasa. 2 million jobs dzamakanyepa mazuva ekambeni. Tumari twamaitipa muchitibhadhara mazuva emukambeni, muchitibhadhara iye zvino muri kutipa. Handiti muri kuzviona kuti munenge muchititenga kuti tikumirirei? Imi muende pamusoro isi muchititsikirira. Manje taakuona, manje tiri kutoona kuti zvamuri izvo ndezvekuponda chete. You are just after killing people. You are not after saving people. You are not. You are just killing. Because hamuna care nevanhu. Munane care nevanhu anoisa mabasa. Munane care nevanhu mishonga inovapo muhospital. Munane care nevanhu can do something better. Why can't you do something better for people, for the citizens to be happy? Why are we citizens cross like this? Why? Because you are not making good plans for the world, for the citizens. You are not creating jobs. How can we be happy? Muchimora putting money in your own pockets. Iwe nehama dzako anoshwaya vese, hama dzako dzakakukomberedza idzo, zvoda kuchinjanisa majenera kutya kufa. Shame, shame. Ibvapo paukagara ipapo, ibvapo pasi pako. Sira vana, hapana akakuvhotera iwewe. Wakangoiswewo nachiwenga ipapo, hauna akakuvhotera kana wani munhu iwe. Hauna. Mavhoti hapana chaunombohwina iwe kana one time. Hapana chawakambohwina futi. Kubirira kwega. Takazoona wakutorera vanhu opposition, uchitorera Ningi, uchitorera Shabangu namudhenda wako
ndo zvamunoda izvozvo izvo zvokuti mupote muchidhestroya mapati evanhu. Munodhestroyere mapati evanhu hamunyare. Kufeya munoityireiko? Wakambona nyika inotongwa neudzvinyiriri, makazviona kupi izvozvo? Vanhu vasina mufaro vakazviona kupi izvozvo? Zvino Geza revolution pamberi naGeza. Geza akukuwachisa manje, Geza akuvharisa parliament, Geza akukuonesa moto nanyoka yemabhunu amada kuuraya. Chenyuku chamunogona kuuraya chete kai, ndo zvamunogona kuuraya. Yes, ndo zvamunogona, nekusunga vanhu vasina mhosva, ndo zvamunogona. Zvokusunga uri kuita mutoriro hamuzvikwanisi, zvokuisa mushonga muzvipatara hamuzvikwanisi, zvokubhadhara pamayunivhesiti hamuzvikwanisi. Zvese hapana kana chamunombogona. Inda muri madofu evanhu muchigara pazvigaro muchinyeba kuti muri kulidha nyika. Is that how to lead the country? That's not how to lead the country. Uri kutouraya, destroying. Fuck off.